Hello guys, nyaya iri panapa yakamira yakadai. Hanzi anobhura mai vake nedanda kusvika vafa. Ndisati ndapinda munyaya zvizere guys ka handikanganisi kutendai pakutsigira this channel. Muri kusimbisa guys. Nyaya iyi yakamira yakadai. Zviri kunzi izvo murume wekunyanga akasungwa mushure mekunge auraya mai vake. Mumiriri wemapurisa kudunhu reManicaland Inspector Lakson Chananda anozivisa kuurayiwa uku. Chananda akati mapurisa ari kuferefeta kuurayiwa kwaGladys Mupiwa ane makore 62 nemwanakomana wake Andrew Mupiwa ane makore 32 patsatse mudunhu raSabhuku Tangwena musi wa10 Nyamavhuvhu. Mukoma waAndrew anoitwa iye taona anonzi akaona Andrew achienda namai vavo mumba. Nguva diki diki akaona munin'ina wake achibuda mumba nedanda rakazara ropa. Anoti akapaza dhoo remba makanga maiswa Gladys Mupiwa ndokumuwana afa. Achiona mashura aya, taona akabatana nedzimwe hama dzake vakaenda kunomhan'ara nyaya iyi kumapurisa. Andrew ndokusungwa. Guys, ndo nyaya yachona iyi mamirira yakaita iyi. Shuwa kuuraya mai unotoshaya kuti imhepo here kana kuti chii, unotoshaya zvombofamba sei. Saka ndo zvandangoya nazvo guys kuti mungonzwawo zviri kutoitika muno muZimbabwe guys. Thank you guys nesupport yamuri kupa this channel.